mazuva ano? Ndingorwadziwa asi hazvina kuchinja ivo havana kumbotipedza kutumisira zvatiri tese. Uri kundiudza here kuti pandakakuti munogara fix makasvika mukaita bonde futi? Vaiteera. Eh? Vaiteera. Sorry. Ureva dzemwana. Unokama here vanhu vagara? Eh? Mati chii amai? Ndatiwo vaiteera ndanga ndatomboendawo nemba yangu ndega saka vaiteera ndangozvigachirwa semurume wangu. Bonde ukamupa. Eh, Saka paukamupa bonde chii chakazoitika? Hapana ndiri kungorwadziwa ndikangotsvagawo zvimwe zvechivanhu zvandikati timuitese asi vakatoramba. Takapedzisira kabonde wanga usisamukudacho handiti? Ipopai vaitonyepa ipopai pacho patikati bonde ripo pese apo patikazvitaura pekurwadziwa kwandaita asi vachibva kuno vakabva vangozviita. Saka namanje uri kurwadziwa. Yangu haisati yaita mushe ndingogona. Anzi ndiri kurwara tikasangana pabonde. Matauriro avo vari kuti kubva kwatikaita kunoku kurwadziwa kuti takasangana hazvisi kuitika. Patakabva kunoku paya pa inini ndakasununguka rimwe zuva randikaenda kumhuri yangu kuchengeta. Ivo vakazotevera amangwanani ndobva vakaona tiri mukati mumunda tinokutyora fodya, ndobva vachitanga kutukirira pamberi pana amai vangu zvokuti hapana chavakasiya vakandipfekenura. Vakati inini murume uyu ndakamusarenda pamberi pamambo, ndakati ini handichada nezvake, ngaachigara naamai inini, saka ndiri kukuzisai bedzi vake. Ndakati komanje uri kuuya kuno kutituka, kutitukirei nemhosva yei? Zvakani aiwa, handei kumba, inini chandakuda chete inini midziyo yangu ndakarongedza kudhara, kuda kuti inini mutitakurire midziyo yangu. Ndakati aiwa, inini handisi kutakura midziyo yangu. Ndakazotevera ndobva watanga futi kuti zhunga rero kuti inini ndoda kuti mutitakure midziyo yangu nhasi. Ndobva watora mushonga, tobva takuenda musango nemushonga. Ndakati ah no. Ndakazofona, ndakabata mupurisa, ndakabata kesi zvino ndozviri kuitika kuno, ndacha kuti ita magariro api naamai ava. Kizito akati ah no, kana zvikwanisika vachida kuti vaende kumusha, midziyo yavo yakaungana, ivo vagone kutakura midziyo yavo. Fonerani, tsvaga hama yavo imwe chete iuye pakare vorongedza midziyo yavo hama yavo iripo. Saka ndakafumira kuedza kuti ndibate hama dzacho nguva iyoyo, hama dzacho hadzina kunge dzakabatika. Ndakazofonerwa naatezvara nguva iyoyo, pasina kupera 30 minutes ndobva vafona atezvara, zvakanzi chii chiri kuitika kumba ikoko? Handina kuziva kuti daddy yangu vakanga vafona kare. Ndandine foni ikupa. Ndakati nina ndakati aiwa, nyaya yekuitika ndekutoti nyaya mukuziva yekuti tiri kungopesana nevapi yangu. Zvakanzi ano iwe mungu wacho une problem upinge chii kunokupa kumhuri yako. Ndakati na tsana muda kuti ndiite sei? Zvakanzi dai wangu watora mhuri yako iri kunoku wagara naye ikoko. Ndakati nina notsana ndichaona kuti ndingaite sei. Ndo mamiriro azvakaita kusvikira amangwana ava ndopakazogara pavhuranda kuseni, ndobva vatanga kuchema vakati a inini saka panapa ndakugara ndamusikana webasa here panapa? Inini ndiri house girl here ini panapa? Nekuti kubva kwatikabva kudaro hamusi kupinda mumba mangu. Ndakati aiwa madzimai, imimi ndimakati nezvangu hamuchadi, saka nyaya iripo ndekuti kana imimi muchida nezvangu ka mubedroom murimo mamakabuda, handikurambidzei, munouya mupinda mubedroom. Shuwa ndingangoti manhero acho iwayo ndopavakazobvuta zvinhu zvavo, ndobva vadzokera mubedroom, ndobva tagara tese kusvika pari nhasi, tigere mubedroom tiri pamwe chete. Wangu wati hanzi ndiri kuita bonde newe, ndikurwadziwa pandinosangana newe bonde ndinoda kuenda. Ah, inini vakuchangamiri handisi kuziva kuti matsanangura avari kuti aiwa, inini pese patinosangana, pandosangana navo hapana zvavanotaura, tinenge tichinokuwirirana, asi zuva ravasinga zuva ravanogumbuka izuva randinenge ndaenda kwaamai. Pese apa patinosangana tichitesa zvinenge zviri zvai, hapana chinotaura. Hapana chiri, hapana pari kuona. Soro ichangamiri baba ava. Handiti ndakambotsanangura ndakati kumushonga vakaramba, zvii vakaramba. Izvozvi mazuva apera ndabva kuno pai ndaisenzesa zvandingakuudzei nemapiritsi ai. Ndichiseenzesa ndipakuseenzesa zvavari kunyepa kuti ndakati musikana webasa. Vakatanga kunditeera muchinjausi, vakanditeera mubedroom. Inini pane vana handigoni kusheedzera kuti baba wazodai. Ndakagachira semurume wangu. Kwamakaki kwavakaenda ndikaenda changamire ndakati ndoda kukurondedzera imimi mese muri pano amai vacho naavo imimi amai nhasi inini musha wangu wakuparara inini ndindakatambira bamukuru vachitanga ndindakaroorwa akandiroora 13 years uyu achindisiya pachikoro 3 years kuzvomanyanga amaiguru vachiuya vakandiwana ndaane mwana wangu uyu ndakatambira amaiguru amaiguru vamwe vachiuya ndikatambira amaiguru nhasi mumwe mukadzi wajotama akaendeswa neuyu auya uyu ndakamutambira uyu ndakamupa imbe yekurara futi asvika pano akundinetsa nhasi nhasi zvine zvimana amai makatarisa ndakasvika pakushupika najotamu vese vakoma vake mubvunzi hapana akamboya paurwere hwese svika 6 months dzakakwana ndiri ndegani neuyu hapana akauya Nhasi zvinezvi ndaifambira dambudziko raJotamu. Nhasi ndichibva mudambudziko raJotamu ndaamumwana waJotamu. Nhasi ndabva mumwana waJotamu ndakufambiswa futi nemukadzi uyu wenhaka uyu kufuyisiwa neuyu ndozvandakaendera izvozvo ndifuyisiwe newe. Zvino inini nhasi mari yangu yaakachera chibage uyu achiendesa kudare Bvisa 120 yangu negirosari raakaba achinotenga kukona store achiba mari mota payaifamba zvinhu izvozvo zvichiya kuno ndiri kuzvida ndozvandingaendera izvozvo ndandinoshunge kutomboda kumurova vakandidzivisa ndiri kuzvida ndozvandakaendera izvozvo ndikati ini ndifuyisiwe nevanhu vangani nhasi paradze musha wangu saka nhasi mambo ava kana vachiri kuda nezvangu inini ndakabvira kare kuti mukadzi handimudi chakavapa kuti nhasi vagara nhaka Vapiwa musarapawana vana vasina kuudza mukadzi woti nhasi ndapiwa musarapawana chii havana. Nhasi vapinda pamukadzi kupinda mumba havana kana wakatora kuti uyu nhasi taakugara pamba hama dzemukadzi dzemurume havana. Dai ipapo paripo pandakapedza shungu dzangu kuti baba boy kana mada yevana ichagara iri yevana kana mada yemumba inini nezvinhu zvapera havana kundibudira pachena kuti vandiudze svikira nhasi ezvine zvimwe mafambiro aita munhu inove yaziva asi vakada kuita chizirikiri zvino inini nhasi kana vachida nezvokwamakaki ndovapa shereni ravo nezvokwamakaki nezvangu zvopera. Ndoda kubvunza iwe murume wako paakagara nhaka haana kukuudza handiti? Eh. Right, agara nhaka handiti bonde vari kuita? Eh. Iwewe naiye bonde hamusi kuita? Kuita. Mese maano zvirwere tinowirirana. Tese tinazvo asi ivo vari kuramba kuti handisi kurwara. Ndichiri kutaura ndati mese maano zvirwere saka zvicharambika sei iye akadya kare muti wacho wopakati? Ngaausiye kana achidawo nezvangu ngaasiye kana achida nezvangu ngaasiye kana inini ndiri pano ndikutaura kuti ndinoda kugadzirisa upenyu hwangu kumberi nokuti tavakabvira kare vachindinzvenga vachindinzvenga vachiita vari kuzviziva kuti munin'ina wavo aidai aidai svikira havana kundiudza dai vakandiudza changamire dai ndakaudza ipapo kuti mafambiro ita munin'ina enyu mukaziva zvino kana maita musara pavana mazojamba kuenda uku ini ndiri kusumuka ndiri kuenda asi havana kuda kuzviita vada chihwande saka ndiri pano pakutaura kuti kana vati nezvokwamakati ndozvavari kuita inini changamire ndovapa shereni ndopedza kukuwa zvinhu zvangu ndosumuka ndoenda zvinhu zvangu e ndakarongedza ndorongedza ndopedza kukuwa zvinhu zvangu touya motishiyanisa zvatakashanda zvopera. Makore mangani? Nani nomurume? Ndati iwe une makore mangani ekuberekwa? Ah, ndakuma 43. 43. Une vana vangani? Ndine 6. 6. Vana masamusha here kana kuti vakaroorwa? Beso amasamusha tatori navazukuru 13. Kukura. Kana iwo akatadza kukura. Kukura iye akatadza kukura. But chandinoda kutaura chinonzi rega ndochiri muchi Mumaoko. Pazvava ndinofanira kuudza chokwadi akatadzawo. Ngavachigaro ini ndovapowo chigaro chikoro mukadzi munyowani vane zvinyowani zvamakada uchigaro unozvinyowani. Teerera, akadya kudhara muchero wakada achakwanisa kuusiya akatotadza. Ndaifungidzira kuti zvanga zviri nyore zvawaifanira kuita iwe aifanira kubhadhara. Ngavachingogara. Haugonoza. Kana vachituta vachiisa pombe ipapo, kana vachitama vachinogara, ngavachigara. Inini chero nguva ndinobudawo ndichingoenda. Regai tinzwa amai. Tangai manyora muzvitora. Urambe here murume wako? Ndokubatana kutaura ini. Ndaifungidzira kuti kuuya kwawaita kudare kuno ndandati shoko rokupedzisira rekuti suye ukataura nemaushana handitika ndapedza nezvake. Tabva panapa shuwo moyo kurwadza kuwa kuti murume wangu ndokuita dzamara uya akutera akupindira mumba. Ndinambotaura kuti ndisikana kubasa ivo vega ndovaichera pane vana saka hapana chandingaiti. Kana ivo vasainisa ungoti ndakuda kukadziwo nhaka ngavagare ndovapa shereni ravo zvopera chete. Aiwa anokuda imezi. Ndinovapa iri ngavagare iri ndinovapa iri vatore yavo ndokohwa zvinhu zvangu inini zvinhu zvangu ndakarongedza musumo. Hanzi ndikupe shereni kai uya undizive hangu ndiende kumusha kwenyu unoti kudii? Ini mhuri yangu yese ndikuita chinambi. Amainini variko kumba? Hongu vari kumba kwavo yangu. Hanzi ndinokudai mese makadaro. Aiwa ngavambogara. Inini ndagara nobaba ani ndakudzai kuti vanga vari pachikoro ndichisara ndiri kumba taane makore saka vane mumwe mwana ngavachimbogara vamboita nezvozvo zvavakanzvenga vachindinzvenga pakutanga vachinzvenga vasingandizivise kuti zvakadai zvakadai vakaona ndisisina kodzero navo saka aiwa changamire vatore fefera ndiyavo kana ndakuhwa zvinhu zvangu ndinosuka. Ungandiudze here kuti iwewe urambira murume nekuda kwachii? Urambira peni munhu? Amoni. Bheni roramwa munda. Ndipindure, bheni roramwa munda here? Hariramwiwa, asi pane zvinenge zvaunenge uchiona zvikukukanganisa muupenyu hwako. Ndichikutanga inini changamire ndichivaudza kuti ndiri kurwara vaindiiginowa vachiita kunge hamheno. Nhasi zvinezvi vabvunze kuti ndiri kuita sei negumbo iri nechigumwe ichi. Afu vabvunze, handisi kukwanisa. Gami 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 ndaneta mumaprofita ndichingofamba sezvandakatanga kumashure ndiri kurwara ndiri kunzwa izvi vachindiiginowa ndiri kunzwa izvi vachindiiginowa kusvika nanhasi izvinezvi vabvunze kuti negumbo iri ndiri kuita sei maererano nozviri kutsanangurwa negumbo iri maererano nezvavari kuita nomukadzi wavo saka ngavachimbogara mukadzi ndiye ari kugadzira kaiwe ngavachimbogara iwe asi mukadzi wako ari kundigadzira. Changamire zviri kuitika panguva vari kuita kwanza ezve kana me kunamata chaiko tese anofunga pamwe vakabva varamba kunamata neni afunga ndikuvati inini kana gumbo renyu chinokurwadza here ngatifambei tese tiende pamakuta tinonzwa havasi kukwanisa kufa vari kuramba. Saka isu taifungidzira kuti isusu kana munhu akatadzirwa munhu akaroora mukadzi kana akaita zvisina kulana asina kukuudza tsika dzedu dzechitema dzine chitofanira kuti tibatirwe kumukadzi togara pasi totaura ndizvo zvataifungidzira. Inini ndaizvida asi dai vakateedza chivanhu ndaizvida asi manje nezvavari kuronga naamai vavo kune mvana dzavo 3 dziri kwamakare naamai vavo nomukadzi vakabva ikoko changamire ndakakuudzai fandiendesa kumapurisa ari kuzoramba kudaiko vakabva ikoko oronga zvinhu odzoka vakaenda ikoko oronga nehama dzavo nomukadzi yenana ndaswa kwasabhuku ari kuramba kuzodai nhasi vakabva ikoko saka i changamire ngavamboronga nehama dzavo vaite Pauya kuno tinofevha here? Tine side here? Ndipindure, tine side. Saka kana wauya kunochinzwa zvatiri kutaura, zvautaura tazvinzwa zvese. Isusu tiri kuti akakutadzira akaita zvisizvo, anobata hauchada nezvake. Wati hauchamuda kuti? Chimuudza, muudze kuti handichamuda. Muchigara naamainini kana muchitora amainini muchiisa kumba kana muchienda chirene renyu motora ndikapuwa zvinhu zvangu ndinodzoka kuno kwamambo togovana zvinhu zvangu zvogovaniswa zvichienda. Dismiss next. Nenge zvakunetsa unouya kwamambo wazvinzwa.